So a lot of people are worried Maria Baba Sadza Eco Cash. There have not been any update from Royal Mint or Matrix. Let me just read what Royal Mint posted. Nanzo warukamba wachiti Maria Baba mchati boa. Mukuidi. Mukuda kuieresa here. Ndakuzokuendesa ekupolisi ndongoti ndimi tatenda chizanga na Prince Dambuza wacho. Like always timu rinopa pressure vanakana sendera ura unenge wakaisa paGoFundMe ipapo but vanenge vachida kuti ungonawo content saka vanobva vatanga kupawo pressure uku kuti zvazonzi zvakati ekokeshi yazoramba ekokeshi vazotadza vazoita sei vanenge vachida kutofambisa guwa ndo like zvanenge vakami it's not like they are really concerned but vada kutofambisawo guwa rekuti zviri kunyatsofamba sei zviri kuita ivowo futi vakabva vanyarara because takafunga kuti pamwe it's going to be a 2 minutes thing since they said they managed to stop the transaction. Kokana waka manager to stop the transaction, why are they not just sending back? Is it a process? Amen. Is it a process? Kuti kana Maria yaitwa hold inozodawo chi? Are they investigating or what are they doing? Ninya yacho. Amen. They get to up a time, but probably they need a few weeks. Or Maria kadzoka but vada kuvhura account vozongotaura ka1 because mbavha dzinenge dzirikuda kuwandawo pamari idzodzi dziri kuitika idzi. So I think kuti they might be making sure that baba vaona bank account vaona zvakawanda then vozouya kune vanhu kuti zvakati because vakauya vachitaura zvinhu vanoenderwa pamberi nembavha. Probably ndo zvavari kutsaya kuda kuita here I don't know. And baba vari kubudawo rini muchipatara haisi vachazobuda mangwana 1 week. Ukwana mangwana I think 1 week yacho Wednesday or Thursday I can't remember but anyway we were just waiting for him to come back but vakauya I think kuti vachatomboendeswa somewhere kunenge kusina vanhu because maziso evanhu vamwe vada kuita content ndatonawo adopted achiti ndoda kuvaendesa kulaparada vari kupi ndoda kuvaendesa ikoko vakangobuda vamwe vakutofunga content nababa which will affect mental health again. So I think kuti hama dzichaita make sure kuti havasi visible to the public because mental health yavo ingangoramba vachingoda ma1 point wao 1 point kuenda muchipatara inge zvisina kumbonyatsomira zvakanaka. So Matrix I think they are doing their best to reverse the money and also try by all means to make the money safe wherever it is. I think let's just give them time. Mari ichadzoka kana yakangobatwa isina kuzoitwa anything I'm sure ichadzoka hayo. Time kana yanyatsokwana handizoti ipi and will be notified. Ndikuona maposta akawanda show ari kubvunza kuti ko mari yababa iri kupi mari yababa ndo zvazobvunzwa kuti muda kuiyeresa here naRoyal Mint muda kuiita sei because the next thing mbavha dzacho hadzisi kubva pamari yacho iyoyo zvobva zvaita senge zvine munyama but inyaya yekutaurisa imwe inozokonzeresa kudai. So Royal Mint wacho anochiondera kutukwa kwaari kuitwa kwacho hakuna kumbonyatsomira mushe nenyaya yemari iyoyi akatukwa kunzi iwe une dzungu ngavaendese kuhospital asi vanhu vapedza ipapo kuti iwo ndo vasati vatombodii handi Royal Mint anga kunzi ndiye vatiri kutrusta chete vanhu vese hatichavatrusta Royal Mint achita kunonzi kuombererwa maoko that very day risati rapera raiombererwa maoko vanga vakutomuti iwo wadya mari waendesirei mari yakawanda kuchipatara. So zvinhu zvacho I think kuti maZimbabweans zvimwe zvacho tinozozvinyanya handizivi kuti tinofanira kuita sei but it's just too much. Kune munhu anenge achida kubetsera ndiye akutoitwa mbavha at the end of the day akutonzi tiudze kuti waisa upi mari but makuseni vaimupureza vasingatombode naye vachiti ndowati akutotrusta but ndiye futi pasina mahours anga akutonzi aba. Saka I think kuti speed tinenge tinozoinyanya ende tichaoresa mwoyo yevanhu vakawandisa vanhu vakawanda vachatadza kuda kubatsira. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyi vasati subscribe, please make sure that you are subscribed. Road to 50,000. We are going to 38 now. So please guys, let's do the things. If you have watched to this extent without subscribing, I'm judging you. I'm definitely judging you. What are you waiting for? Just join the family and tonyatsoita makuwacha tese panapa zvakanaka.